alikuwa nanu ticha ngwa vanenguwa yemunamato tisati takumbira rubetsero rwedenga kuvheneka nyaya dzaMwari dzakanangana nesu ngatinamate edu. Baba vedu vari kumusoro kudenga, chiedza ndechenyu, isi tinogara murima. Anoziva ndimi hatizivi. Tinokuremekedzai, kunamatai, makanaka, chitipaiwo kuona madekwanano nokuvisisa. Takumbira muzita raMambo Jesu, amen. NaBhaibheri ibhuku raMwari rino mweya waMwari unotaura kushandisa vanhu. Vazhinji vanotambudzika nokuti Mwari unoshandisirei vanhu vakaita sesu, but asi ndizvo zvaashara kuita izvozvo. Mwari kushandisa vanhu, mweya wavo Mwari uchishanda uri muvanhu uchitaura nesu. Vanhu vachitauravo nerurimi rwavo nokuvisisa kwavo, asi unotsvaka zvokwadi haarashiki, nokuti Mwari wakaita chishamiso chokuti mweya wakashanda navanhu pakurinyora Bhaibheri. Iwoyo mweya uchipo kana nanhasi. Tinorivhura kana tichida rubetsero rwaMwari kukutibetsera mumararamiro. Tine chido chokuziva kuti tibetserwe, kuti tinake. Mweya waMwari wakafemera vakanyora unodzoka futi, unodzokazve wodudzira zvawaireva pawaitaura navanhu vachitauravo kwatiri. Kureva kuti kuwisisa Bhaibheri hakubvi zvikuru pakuverenga, nokuti kuna vanoriverenga vasingarihwisisi, kana vanoriverenga vachitorashika. Kuwisisa Bhaibheri kunobva pavukama naMwari nomweya waMwari. Kana vukama hwedu naMwari hwakanaka, tawana nyasha, tabvuma zvivi zvedu kuti Mwari hamusi kumboreva nhema, zvamoreva pamusoro pangu izvokwadi. Ndozvakaita mukomana uyo wakafa pamuchinjikwa akati, kwewe unogoita nharo naMwari sei? Mwari pane chaatadza here? Handiti atadza apa ndisu. Isu tinofira zvatinoita, ko Mwari togomba mhosva here? Saka kana tasvika pakuwisisa kwakadero, tinowana nyasha. Mwari ochitidudzira nomweya wake zvaaireva, achizadza panenge pasina kukwana, pakashota. Iye unoita kuti pikicha kana kuti zvaaida kureva zvijeke. Nokuti zvokwadi yaMwari yakada kufanana nenzungu. Inotobiswa mateko, pane zviri kuzhe, pane zviri mukati. Dzaka bhuku rokwazakagwa rakanyogwa mukati nokuzhe. Zvinhu zvaMwari kune zviri pazhe, zviri superficial, zvozikamwa nomunhu wose unohava achimbozvitaura, asi kuwisisa kuri mukati manje koda mweya waMwari kuti ududzire. Dzasa vamwe vanhu vachigutana mateko, tinongoguta nekungotamba nezita raJesu, nokutamba nezita raMwari, nokutamba nezvinhu zvokunamata, tichitamba namateko. Nzungu chayo tisati taidla, kureva kuti hwisiso tisati tava nayo, vazhinji vacharashiwa namateko avanotamba nawo
vachiita sokuti mateko ndo pane nyaya. Nzungu chaiyo kunzwisisa chaiko vanenge vasati vasvika pakure. Saka votambawo vachitamba vachiseka zvinhu zvaMwari, vachiita sokuseka, vachiita sedambe, vachiita sejee, vachingodero kusvika vafa, vachingotamba namateko enzungu. Nzungu chaiyo vasati vaidla, nokuti vanoidla nzungu vanohwisisa, vanodla nzungu chaiyo vanohwisisa kuti Mwari uri kuti kudini. Vanohwisisa kuti Mwari uri kuti kudini, ndo vanowana nutrition, ndo vanowana zvokudla zvinosimbisa kutenda kwavo, nokuti shoko raMwari basa raro kuzadza mutendi nokutenda. Muchirungu vanoti faith. Shoko raMwari kudla kunosimbisa kutenda. Muchirungu vanogona kuti shoko raMwari feeds faith, nokuti faith, kutenda, kunobva pashoko raMwari. Saka chinochengeta munhu panguva dzenhamo kutenda, ndo chinoita kuti usimbe ichocho, ubude, nokuti ndo chinokunda. Kugara zvakanaka hakukundi, guva harikundi kune kugara zvakanaka, guva harikundi kune mari. Zvinhu zvaMwari, Mwari haakundiwi, haahisiwi nezvinhu. Mwari unohisiwa nokutenda kwomunhu. That's why Jesu akazoti pano murume uya mufumu ningirikiri musoja uya, nokuti vamwe vaifunga kuti masoja kuda vaponesi, aiwa uya musoja uya shoko rakamusvikirapo, akahwisisa nyaya. Jesu akati inda munovaudza mambo kuti handina kukodzera kuti vauye kumba kwangu, handina kukodzera, asi ngavangotaura vari ikoko, muranda wangu uchapora pano. Murume uya wakaratidza kutenda kunobva kudenga chaiko, kutenda kwokuhwisa kwakareruka sokwavana asi kune simba. Kwai Jesu akakanuka, akahisiwa. Mwari vakahisiwa nokutenda kwomuhedheni, vakati kana maIsraeri chaimo handina kumuwana kutenda kwakadai. Saka chinohwisa Mwari kutenda, asi kutenda kuchikura neshoko. Pane zvaanga ahwa murume uyu zvakaita kuti atende. Nesu vakati tichiinda kuchechi kunoverenga shoko, tiri kunoinda, hatisi kuinda kuti tinoimba tichifara toti kuchechi kwakukinakidza. Handizvo zvakanangwa nekusangana kwavana vaMwari. Kana vana vaMwari vachisangana, vauya kuosimbisana kutenda, vauya kuosimbisana kutenda. Nokuti kana vari panyaya yeshoko, shoko ndokudla kwokutenda. Shoko raMwari ndokudla kwokutenda. Saka kutenda kunosimba nokuwanda kweshoko. Unopavo nguva yakawanda yokuti mweya waMwari amudururire, amupe nzungu, kwete mateko, anodla kudla chaiko chaiko. Unosimbavo pakutenda, zvokuti nyangwe akaiswa miedzo yerudzii unokunda, nokuti kutenda kwake kunoramba kuripo muna Mwari. Mwari womubetsera. Saka kana tichiverenga nyaya yedu yemadekwana, tiri kutaura nyaya yaJesu achinzi ndiye mutangi nomupedzisi wokutenda, kana kuti wesangano, kana kuti woruponeso, kana kuti wezvinhu zvese. Tinoda kuti timbotiverengei kuna zvakazarurwa. Tichatangira pavhesi yokutanga. Zvakazarurwa yokutanga tichaidza kuti tibatanidze mavhesi akati o. Nokuti vavariro yedu ndeyekuti kana taverenga kutenda kwedu kusimbe.
Saka Mwari vachatidetsera kuti tirwisise, havamboregi, nokuti vakativimbisa kuti Mweya Mutsvene uchatitungamirira kuzvokwadi yose. Vakativimbisa futi kuti kana tine zvino zvakamira pakati pedu navo kuti mweya wavo usashanda zvakanaka, tikabvuma zvivi zvedu, Mwari vakatendeka kuti vatiregerere nokutisuka kubva kuipi kwose. Saka hatina chingatikonesa kuisisa shoko raMwari, nokuti kana tichibvuma tinowana kangamiro, simba ropinda muupenyu hwedu, chiedza choputika mundangariro dzedu, toona zvinorehwa naMwari. Saka muna zvakazarurwa chapter 1 kunonzizvo the revelation of Jesus Christ. Ini ndingatini kuburitsiwa pachena kwenyaya yaJesu Kristu yaakapiwa naMwari kuti aratidze isu varanda vaJesu. Saka Mwari une nyaya, zvakazarurwa yose inyaya yaMwari yavati inyaya iyi indai munoudza vana vazive kuti tiri kuitei, nokuti vanoona mauya zvamaita kuno mwana wangu Jesu, zvamaita kuuya kuno Mwari, vana vasara zasuku havazivi kuti muri kuitei. Saka ndaakukupai kuti muvadudze tozive kuti hatina kuvata, hatina kukangamwa, hatizi kusaziva zviri kuitika, tiri kuziva chose. Saka idai munovadudzira kuti tinoziva, ndo pointi yokutanga. Pointi yepiri kuti tine zvatiri kuita nenyaya yavo sokuimbisa kwamakaita, nokuti Jesu kaachikwira achiinda wakati iye ndinoona kugadzirirai nzvimbo, vimbai muna Baba mugovimba mandiri. Hai, munoona, vimbai muna Baba muvimbewo mandiri. Saka isu tinoziva kuti Jesu naBaba vari kumusoro kudenga uko vane zvavari kuita, tinofanira kuvimba navo nokuti vane zvavari kuita. Asi hatina kusiyiwa katiri toga pano, Mwari ngaarumbidziwe, takasiyiwa tino Mweya Mutsvene unotidetsera kuti kutenda kwedu kurambe kwakabatirira, nokuti kutenda kwedu ndo kwakavavarigwa nomuvengi kuti akuputse, nokuti kutenda ndo kunoita kuti mweya womunhu ubate mweya waMwari, pave neconnection. Ende kana mweya womunhu wasvikira kuna Mwari, simba rinobva kuna Mwari richipinda mumunhu, haafi munhu iyeye. Saka vhesi yobva yatidzisa kuti haiwa kune zviri kuihwa. Jesu oti ndichakuzarurirai, ndo zvaakuita panapa. Pana vhesi yechipiri yazvakazarurwa chapter 1 kwabva kwanzizvo, who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ. Saka chatumwa pakuti chiisiwe pachena ndezvakavanzika zvabva kuna Mwari, zvichipupugwa naJesu, nokuti munoona Mwari vachironga ushe hwavo havatauriwo direct nezvisikwa, vane unodudzira, vaviri vanodudzira. Kunodudzira Jesu, kodudzira Mweya Mutsvene. Jesu Mwari vanodurura muna Jesu, Jesu odururira Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene odururira kwatiri, wotitsanangurira isu. Saka pane process yecommunication, pane matauriro anoita Mwari nezvisikwa, ndo atiri kudzidziswa pana. Saka nyaya yedu madekwana inoti iyo muvambi nomupedzisi, ndo kuri kuenda nyaya yedu. Handiti munoona kuti patakambotaura paya takataura nyaya yekuti ugere pachigaro, unotora bhuku, atora bhuku opa kunaningi kugwayana rakabayiwa. Gwayana ronzi rinokodzera kuvhura bhuku. Gwayana ndorati kuna zvakazarurwa wokutanga, ndorati iro ndini wokutanga, ndini wokupedzisira.
Saka tasvika kumagumo enyika uku, Mwari ava kuti iwe ndiwe wakatanga, chipedzisa nyaya yako sokutanga kwawakaita bhuku iri. Nyaya iko munoziva kuti kana pane nyaya isingakoni kubuda zvakanaka, ndiyo ine mhaka yevakaibata vakaiti nha muruoko, yakabakwa nababa, yakabakwa nomwanakomana, iri muruoko gwavo gorudyi. Haipunyuki nyaya iyi yavanhu. Vanhu vachapedzisira kwavakatarigwa naMwari kubva kumavambo enyika. That's why Jesu achizotaura kuna Matthew chapter 24 chinda kuna 25 unoti uyai imi makatendeka makakomboregwa, come ye blessed of my Father, uyai makakomboregwa muzogamuchira ushe hwamakagadzirirwa kubva kumavambo enyika. Saka Mwari une nyaya navanhu yaasingagoni kupa mumwe munhu, yaakati nha muruoko rwake, iri muruoko rwomukomana, mwanakomana waMwari. Unonzi ndiye wakaitanga uye ndiye uchaipedzisa. Ndiye Alpha, ndiye Omega. Kuna zvakazarurwa chapter 1 verse 8 inobva ati ndini wokutanga ndini wokupedzisira, I am Alpha Omega, the beginning and the ending. Zvinotaurwa naShe wakanga ariko uchazovako, iye samasimba ose. Yei, shamwari yangu imwe inobva yati hele ya samasimba, kureva kuti hakuna simba riri kuzhe kwake, masimba ose ari pari. Hakuna unopunyuka achimanya achiinda anyway, whether inkirozi whether munhu, hazvina basa kuti ndiani. Hakuna masimba aripo ari kuzhe anongorana riot asiri contained nesimba raMwari. Mwari wakabata matomu ose. Tamba zvako chidembo mukwenda akabata, ndoiri kutaurwa panapa kuti chivi chingatamba chikaita sei, Mwari wakachibata. Saka kana topinda muna zvakazarurwa tichaona kuti nyangwe tikabva pana chapter 1 tozosvika kuna chapter 22, haiwa chivi chiri kutamba zvacho, asi Mwari mukwe vakabata. Hakuna kwachichaenda nako chivi, chichaguma Mwari paati chigume. Ndo tinofanirwa kuziva kuti zvinhu zvaMwari hazvirashiki. Ndiye wokutanga, ndiye wokupedzisira, samasimba ose. Kana tikaenda kuna zvakazarurwa chapter 1 toenda kuna 13 inobva tayari yatiyo ndakatarisa kuti ndiwo kuti iye ari kumboti ndine wokutanga ndine wokupedzisira. Ndianiko? Kwai ndikavona munhu akafanana nomunhu, I saw one like unto the Son of Man. Kwai ndakavona munhu, asi munhu wacho ndiye ari kuti I am Alpha and Omega. Ndiani? Chapter 1 verse 5 yobva ati Jesus Christ, the faithful witness, the first begotten of the dead. Haungamboiti mistake nokuti kukufa hakuna mumwe munhu akaendako akadzoka kushe kwaJesu. Saka ari kutaurwa nezvaya munhu wakakunda rufu, ende karufu handiti guri pano pasi. Saka achitaura kuvakomana achiti imi musanyanya kutambudzika, munyika muchavona nhamo, ende iyo shuwa nhamo iri kuonekwa, asi simbai nechinhu ichi kuti ndakunda nyika norufu gwayo. Yobva ati vhesi iyo ndiye ishe wamadzishe enyika. Kureva kuti kana mukaona madzishe enyika akaungana vakazara kwavanenge vakagara vachiita misangano yavo, pane ishe ari pamusoro pavo unova ndiye ishe wamadzishe. Vhesi 14 yobva ati musoro wake nebvudzi rake zvanga zvakachena semakushe emakwai kana kuti sechando. Ya
maziso ake akanga akaita somurazvo womoto. Nawo kana mukaenda kuna Daniel chapter 7 muchaona kuti ndo zvakaitawo baba izvozvo. Babawo futi vane bvudzi ravo rakachena. Kana wotsanangura manje Daniel unoti iye imheni isingapyi, mheni inongoramba iri mheni nompande usingapyi. Pauro unobva ati hamuzivi here kuti Mwari wedu moto unominya. Saka tiri kutaura pabukuru hwoumwari huri kuratidziwa apa kuti umwari ndo hunotanga, ndo hunopedzisa, ndo zvaitaugwa nechapter 1 kuti nyaya iri kukunetsai pasi apo ine wakaitanga, unova ndiye akaisika, ndiye uchaipedzisa futi iyeye. Jesu unotaura pana verse 18, I am he that liveth and was dead, behold I am alive forever. Haungamborashiki kuti ndiye anari kuti I am the first and the last. Ndiye wakauya pano pasi akava nyama, vanhu vakamuona. John akati zvatakabata namavoko, zvatakawa nezvive, zvatakagara nazvo tikazviwa, aireva Jesu iye wakafa akamuka, ndiye ari kuti ndindakatanga ndindichapedzisa. Saka toda kuona mumavhesi mukuti wakatanga sei uye unopedzisa sei. Jesu achitaura nyaya iyo kutanga nokupedzisira unoti iye unotenda mandiri ndichamupaini mvura, kana ane nyota ndichamupa mvura yeupenyu pachena. Mvura yandichamupa ichava maari tsime kana kuti chitubu chinopa vamwe vanhu upenyu. Now tine zvinhu zvakawanda zvinoitika pano pasi zvinotipa mibvunzo yakawanda, zvinotipa nyota yokuda kuziva kuti kana Mwari vachidai, kana zvinhu zvichidai zvomboreva kuti kudini. Kwaina Mwari ndichakupai mvura, ndichakupai kuwisisa kuchapedza nyota yenyu. You will understand exactly what is going on and zvichapedza nyota yenyu. Handiti wakapika here Jesu akati hapana chakavanzika chisingabudi pachena. Saka tiri kuenda from darkness to light, tiri kuenda pakuwisisa nyaya yaMwari. Iye zvino tinoziva in part, Paul wakadero hatizivi zvose, asi kwatakananga tiri kuenda pakuwisisa. Tiri kubva pakusawisisa tichienda pakuwisisa. Ende Mwari vanoti ndichapedza nyota yenyu, ende zvandichakupai zvacho zvichaita kuti mahana dzenyu muve noupenyu. Vairevei? Vaireva kuti zvinokupai tariro, zvinokupai kutenda kunokupai tariro. Saka munhu wose unoverenga shoko raMwari unova nehope, unova netariro. Revelation 21 yobva yatiratidza kuti iyo imvura iyi, kuwisisa uku ndo kunopa kukunda. Uyo unokunda uchagamuchira zvinhu zvose, uchava mudyi wenhaka wezvinhu zvose. Now unokunda chii? Johani yokutanga chapter 5 verse 4 inoti you overcome the world. Saka chino basa reshoko raMwari kana richivuya kumunhu rodoziva nhamo yomunhu kuti nyika inoi inokunda munhu, ine nhamo inokunda vanhu, ino rugare futi gunokunda vanhu. Vanhu kavangokundiwi nechinhu 1, vanokundiwa nenhamo, vagokundiwa futi norugare, zvose zvinovakunda. Saka Mwari unotsvaka kuti atipe kutenda kunoti nyangwe tikagara zvakanaka hatirashiki, nyangwe tikapinda munhamo hatirashiki, murugare nomukutambura tinokunda zvose nemhaka yeshoko raMwari. Kuna vafumi vachange variko kudenga vakakunda ufumi hwavo, vachengetewa pfungwa dzavo neBhaibheri. Pane varombo vachaenda kudenga vakakunda nhamo dzavo nokuti vakachengetwa pfungwa yavo nemwoyo neshoko raMwari. Saka shoko raMwari rine simba rokuchengeta munhu murugare nomukutambura. In all things, muna zvose tinokunda. Now Jesu obva ati tarisa ndinokurumidza kuuya, Revelation 22 verse 12. Mubayiro wangu uneni, kana Mwari vachitaura nyaya yekukunda, vanoziva kugwadza.
kunoita nhamo, vanoziva kunyengera kunoita ufumi. Votipa shoko ravo kuti tichengetedze mweya yedu munhamo nemukugarika zvakanaka, mweya yedu tisarashika pamweya. Zvinoitika munyama umu hazvifaniri kutirasha, hazvifaniri kukunda mweya. That is why Mwari vachitipa mweya wavo, nokuti mweya wavo ndowoga unogona kukunda mweya yese iri munyika, mweya iri muzvino. Nokuti zvimwe zvinuka zvinokupa kuzvikudza, zvimwe zvigokupa kutuka Mwari nemhaka yenhamo, kana kufuratira Mwari, kana kusora. Saka zvinoitika mumweya zvinokosha zvikuru. Saka Mwari achitipa mweya mutsvene kuti ugare matiri, utichengete. Keep our hearts and minds in Christ Jesus. Ndo zvatakatarisana nazvo. Saka vhesi yobva yatiudza kuna Daniel kuti ndakaona zvigaro zvavanhu zvichibviswa. I beheld till the thrones were cast down. That can only be human thrones. Mwari une nguva yekubvisa zvigaro zvavanhu oisa chigaro chake. You see. Saka toona kunari zvaka Daniel chapter 7 verse 9 yobva yatiyo ndakaona zvigaro zvavanhu zvichiiswa chaMwari chichiiswa pamusoro. Ancient of Days did sit, whose garment was white as snow, and his hair of his head like pure wool. Waiva nemheni isingamiri. Saka kuburuka kwezvigaro zvavanhu ndo kukwira kwechigaro chaMwari. Now, Mwari vanopedza nyaya yepanapa sei? Revelation chapter 7 verse 10 inoti Mwari haangosumuki ngoti right ndapedza. Kwanzi unopedza nyaya nemabhuku. We worship a God who goes by the book. Even nyango vachitiitira nyasha, it's according to the book. Havangoiti zvinhu Mwari zvisina chapter and verse, zvisina record, zvisina paunga referenza kuti saka zvaitiwa sei. Aiwa, tinonamata Mwari womutemo. Saka muchiona kuti Satani pose paanoparidza bhangeri rake hakuna chinhu chaanovenga somutemo, nokuti mutemo hauchinji nenguva ende hauchinji navanhu. Saka mutemo uchisunga. Saka Mwari vanotaradza panapa kuti zvinhu zvavo zvinoenderana nebhuku. Even nyasha dzakatonyogwa mubhuku kuti if we confess our sins, kana tikabvuma, he is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us. Hadzizi nyasha dzisina vhesi. Saka konzi ndakatarisa ndikaona mukomana achiuya kumukuru wamakore. Indinofarira vhesi 14 yaDaniel chapter 7. Yobatiyo, and there was given him dominion and glory and a kingdom that all people, nations and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away, and his kingdom that which shall not be destroyed. Verse 44 of Daniel chapter 2. And in the days of this king shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people, but it shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Verse 45. For as thou sawest that the stone was cut out of the mountain without hands, and that it brake in pieces the iron, the brass, the clay, the silver, and the gold, great God made known to the king what shall come to pass hereafter, and the dream is certain, and the interpretation is sure. Saka, kana Mwari vachiunganidza dare, chatiri kuita kuti wise ndechokuti icho vari kutaura nyaya yekupedza chimwe chinhu apa. Zvakazarugwa ibhuku rokupera kwenyaya, kuti nyaya ichapera sei. Jesu uri kuitei kudenga uku, uri kupedza nyaya sokuvamba kwaakaita, uri kupedza sei. Now, kana mukaenda kuna vaEfeso chapter 3 verse ya 9,
Johani chapter 1 verse ya 1, Johani chapter 1 verse ya 2 na 3 na 4. Mozoenda kuna Johani chapter 1 verse ya 14 ne verse ya 16. Zvinotaridza izvo kuti wakasika mwana komana waMwari Jesu ndiye wakasika achirayigwa naMwari. Nokuti Ephesians 3 verse 1 inobva yatiyo, God who created all things by Christ Jesus. Yobva yati iyeyu mukomana uyu shoko raMwari, the word was with God and the word was God, the same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. And the word became flesh and dwelt among us. Ndi Jesu ndiye wakasika zvinhu zvose, ndiye wangana Mwari. Saka mshuwa kuna Genesis Mwari achiti let us. Jesu ndiye musiki. That's why achizotika kuvakomana vaya, imunongondito mungandidzidzisa Sabata here imi? Indini shewe Sabata. Waireverei? Ndiye wakasikazve akazoridzinika pazuva rechinomwe. Saka mungamudzidzisi machengeterwo aro ari emuridzi waro. Hazvirevi kuti rabvisiwa. Chiri kutaurwa apa machengetero eSabata. Saka panapa Jesu ndiye wakasika. Kana tichiti isu tichiudzana, ende tinogona kuzviita kanditi tiri vanhu here, tinogona kuudzana sezvizvi kuti isu tavamakristu isu hatichengeti Sabata. Ndo kunonzi kupokana kwenyaya manje kuku. Nokuti iwe ungagoti hauchengeti Sabata, woti iwe unoda Jesu. Jesu ariye wakasika achiti chengetai Sabata. Iwe Jesu noti ndakasika in 6 days ndikazorora nomusi wechinomwe. Nokuti ndiye wakasikazve. You can't have an issue neSabata and then say uri shamwari yaJesu. It's not possible. Nokuti Jesu ndiye wakasika akadzimika Sabata kuti ive saini yekuti ndiye wakasika. Zvinova ndo zvinorehwa neBhaibheri rose panapa kuti Jesu ndiye wakasika. Saka kana Jesu ariye wakasika zvose, ndiye muridzi wazvose, ndokubva isa signature ye7th day kuti zororai mose muchirangarira kuti ndakasika. Saka wewe ungagoti we unonamata Jesu asi Sabata hauridi. Zvinoreva kuti kudini? Handirevi kuti vanhu vanozvita mavune. Ndringoreva kuti hazvihwisisiki. You can't have an issue with the Sabbath and not have an issue with the Lord of the Sabbath. Saka Jesu ndiye wakasika, ndiye mutangi wenyaya. Now, kana tichibva kuna vaKorose, inobva yatiyo kuna verse 15. Jesu ndiye mufananidzo waMwari usingavonekwi, ndiye muvambi wezvisikwa zvose, ndiye wakazvitanga. Verse 16, for by him were all things created that are in heaven, that are in the earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. And he is before all things, and by him all things consist. Ndoda kuti ndichizviisa muchikaranga kana muchishona. Ndiye mufananidzo waMwari. Kana wada kuona Mwari tarisa Jesu. Wande ndiye wakasika zvose zviri kudenga nezviri panyika, zvinoonekwa nezvisingavonekwi, kana zviri zvigaro, kana huri ushe, kana vari vakakwirira nemasimba ose, zvose zvakasikwa naye uye ndezvake. Wanga aripo zvinhu zvisati zvavapo, zvose ibasa rake. VaHebheru chapter 1 verse 2 yobva yatiyo, Mwari wataura mumazuva ano okupedzisira kwatiri kuburikidza nomwanakomana wake, unova ndiye wakasika nyika dzose naye. Now, ndinoziva hangu kuti kana tigere kwedu, kana kuti tinenge tiri kubhindura uko, kana kuti tinenge tiri kumasvingo,
kana tinenge tiri kubhurowayo kweduko. Takatarisa kudenga tinongoona nyeredzi, hatihwisisi kuti bodo. Nyeredzi mazuva edzimwe nyikavo kumusoro ikoko. Hatizisu toga tine mazuva tiri nyika. Zuva redu iri rovherekera nyika ino, asi mamwe mazuva dzinova nyeredzi dziri kumusoro uko. Dzine nyika dzadzinovhenekerawo. Denga rose rizere nenyika navanhu noushe namaguta denga rose izvo hatizviboni nemhaka yekufupika kwamaziso edu, asi Mwari munhu mukuru. Denga rose rizere nemaguta nokutongi hwakaerekana hwatisingambohwisisi zvakaitwa naJesu zvose. Unova ndiye kubwinya kwaMwari uye wakafanana naye zvachose. Now kana verenga chirungu chinobva chati express image. Express image hauzi mufananidzo kungova mufananidzo. Zvinoreva kuti zviri Mwari, zviri Mwari. Express image inoreva kuti zviri Mwari ndo zviri Mwanakomana. That's why iye Jesu achiti, Thomas, imakomanani, kana mavona ini matovona Baba. Express image. Saka Mwari vachitaura kuMwanakomana, vanobva vatiwo Mwari imi mugere pachigaro, mugere nokusingaperi. Hebrews 1:8. Thy throne, O God, chigaro chenyu imi Mwari chinogara nokusingaperi. Ndi Baba vachitaura kuMwanakomana. Isaiah chapter 9:6 inobva yatiwo kwatiri kwazvarwa Mwanakomana, utongi huchava pamapendekete ake, zita rake richanzi unoshamisa, mupiwa mazano, Mwari wamasimba ose, Baba vanogara nokusingaperi, haiwa muchinda worugare. Saka tahwisisa chinhu 1 pana. Mwari Baba vanopa bhuku kuna Kristu. Vanomupirei? Ndiye woga wakakodzera, ndiye wakatanga nyaya, ndiye unofanira kuipedzisa. Saka zvakazarugwa kwakupedzisiwa kwenyaya. Genesisi ndokutangwa kwenyaya. Asi nyaya yashata kapakati apa. Paita kushata kwenyaya, ukama hwaMwari nomunhu hwapindigwa nenyoka. Nyoka ndokuruma munhu, ndokuruma pfungwa idzi. Munhu ndokuva nepoison yokusavimba naMwari. Munhu ndokutanga kugwara chivi nokuti warumwa nenyoka. Mwari ndokutuma Mwanakomana wake koorapa munhu, komurapa chivi. Vanoshandisa chinyi Mwari kurapa chivi? Vanoshandisa kutenda. Kutenda kuchipinda sei mumunhu? Kunopinda neshoko raMwari. Kunzwa nzeve idzi zvatiri kuita kuparidza kudai so, tiri kutohwisisa zvinhu zvaMwari ipapa. Saka Mwari vachituma Jesu vakauya kuorapa isu tose tarumwa nenyoka, tikazadziwa doubt mumusoro, kusavimba, kuhla. Mwari ndokubva vatuma Jesu kuorapa kuhla nekusavimba, kuitisa kutenda. Ndobva vabvisa mweya yesvina igizere muvanhu, ndobva vaisa mweya mutsvene imomo kuti vanhu vapore. Tose tinodzogwa nomweya waMwari. Tose patinorumwa naSatani ndo unofamba achitiruma. Hambokusiya, hapana pano usina kumborumwa. Tose tinozvagwa takarumwa, tazvagwa tigorumwa futi. Saka mushonga wenyoka dzakatikomberedza dzinova ndiSatani ndishe Jesu vanouya votirapa. That is why Mwari vakati kuna Mozisi, vakanyoka yendarira uise padanda. Anongoitarisa kana arumwa nenyoka dzomurenje munomu, akatarisapo unopora. Hazvina basa kuti warumwa nengani kana kuti warumwa nedzakaipa sei. Ukangotarisa
kungotarisa chete kunyokaendarira uko wapora. Jesu obva ati kana ndikasimudziwa sezvakaita Mozisi achisimudzira nyoka murenje, hakuna unotarisa kwandiri. Ndinovakwevera vose kwandiri, hakuna unotarisa kwandiri akasapora. Saka mushonga waMwari for nyaya yechivi yatinetsa tose, kuti mumwe nomumwe wedu panapa tiise kutenda kwedu ziso pana Jesu, ziso pavhesi, ziso pashoko. Shoko raMwari haritinyadzisi. Ukaritarisa shoko iri rinorapa chivi. Saka pakati apa tarumwa, Jesu watanga, tarumwa, Jesu watitevera pakati apa kuzotirapa. Wafamba nesu, tarirai nemi kusvika kumagumo enyika. Hatisii kana nanhasi nyika isati yaguma. Saka Jesu achinesu, unofamba nesu tose tichirumwa tichitambudzwa, unesu achitinyaradza. Kwai ndichakutumirai kamfota, munyaradzi, ndichakupai mupiwe mazano, kansela. Hatizi toga, tiri kufamba tichipuwa njere naMwari, tichinyaradziwa naMwari murenje muno kusvika tasvika kumagumo. Saka zvakazarugwa manje, yakutora kunoperera nyaya uko yoisa pachena kuti hai vanangu, nyaya ichapera yakadai, muvengi uchaita akadai, ini ndichaita ndakadai, imi munofanirwa kuita makadai. Ndo zvakanakira zvakazarugwa. Zvakazarugwa harizi bhuku rakavanza chunhu, rotofanira kubudisa nyaya pachena kuti Mwari uchadai, muvengi uchadai, imi munofanirwa kudai kuti mupone panguva iyoyo. Saka ndo patiri. Saka uyu mukomana wapuwa bhuku unova ndiye shoko raMwari. Kuna zvakazarugwa chapter 5 verse ya 12. Denga rose paangoriti nhabhuku zvikanzi unofanira, yakafanira nyenye kugamuchira simba nobufumi nenjere nesimba nokukudziwa nembiri nezvikomborero. Nokuti kaMwari kana achiti chinhu ngachirambe chakadero chinenge chakanaka. Kana chakaipa Mwari akomborera, anoda kuti chife, andochituka chofanirwa kufa. That's why nyika ino payakabva kuna Mwari tazadziwa nhema musoromo. Mwari wakatuka nhema dzacho nesu tose kuti hamumbobudiriri nhema dzenyu. Saka nanhasi vose vanogwisana naMwari kutungana kuwesta nguva, nokuti zvose zvinogwisana naMwari zvakatotukwa zvinofa chete, asi zvinowirirana naye Mwari unokomborera. Saka kana vanhu vaponesa vamushe hwaMwari vakuita zvakanaka, kwai Mwari uchakomborera zvose. They will receive glory and blessing. Saka denga rinogara pasi kuti vavhure mabhuku kuti kuchitaurwa kuti saka nyaya iyi inopedziwa sei. Taona mavambo, taona Jesu achiuya, patakuda kuona manje inoguma sei. Nokuti chisina kuti jekera pachena nichokusahwisa kutiko Jesu achiinda kudenga akainda kunopedzisa nyaya yechivi, but inopedzewa according to the book and to the books. That's why Daniel chapter 7 ichiti mabhuku akavhurwa rutongo kukatanga. Mwari haiti zvinhu zvisina witness. Mwari harizi tsotsi gweregwere. Zvese zvine rekodhi, zvese zvakanyogwa zvakanaka nezvakaipa, nyaya yose pachena bvu. Sokuimbisa kwake Jesu kuti hapana chakavanzika chisingabudi pachena. Saka kana Mwari opedza nyaya yechivi, he does it in judgment according to the law and according to his word. That's why Jesu achiti shoko randa kutaurira richakutongai pakupedzisira. Mwari haiti zvinhu zvisina shoko. Now, chanetsa chii? Luke chapter 19 verse 14. Asi vanhu vake vakamuvenga, his citizens hated him. And for sure munoziva kuti kana uchida kuona kuti Mwari unovengwa, so tarisa TV, tarisa news,
pese panotaurwa Mwari unohwa ruvengo rwavanhu. So zvikuru kunyika dzine mari dzakafuma, Mwari hadiwi pascreen. Haadi kuti vakadobhana kana nekuzvikoro, Bhaibheri harichaverengwi kuzvikoro, unotosungwa kunzi uri kukanganisa vana. Mwari unovengwa zvokuti Bhaibheri rakabhaniwa kuzvikoro, munamato wakabhaniwa kuzvikoro. Mwari unovengwa kwese kuno mweya iwoyu wavanhu vasingadi Mwari. Mwari haadiwi mudziparamende, haadiwi. Vakakomboregwa vane nyika dzinodiwa Mwari. Vanofanirwa kutenda zvikuru vanhu kana vachitenderwa kunamata, vachitenderwa kuparidza zvinhu vanhu vachinamata vasati vaita nyaya dzavo dzemaparamendi nechi. Ukaona uri munyika akadero, zvakakomboregwa izvozvo, nokuti uya mukomana wakadzingwa kudenga watakataura nezvaye last week haatenderi pose paanotonga kuti Mwari ataurwe zvakanaka pamusoro pake. Vanomutaura Mwari, kana vachimutaura vanomutaura vachimuseka riri jee. Vanotokusema kuti chakunetsa iwe kusadzidza. Kudzidza kuhedheni. Vasina kudzidza unongovavona nokutenda muna Mwari. Ndo pfungwa iripo. Wochizvibvunza kuti vakadzidza vacho kana chihoita kuti vasaziva Mwari, saka vakadzidzei? Nokuti ndofunga ndimapisarema chapter 14 inotiyo benzi rakazviudza, haana kufamba achitaura mustreet, wakangozviudza kuti hakuna Mwari, ndokubva ararama saizvozvo. Saka tiri kutaura nyaya pana yekutiyo pane ruvengo guripo, kwete fiction kwatotovona. Vanomuvengerei Mwari? Mateo chapter 21 verse 38 yobva yatiyo vanotivo ngatitore nhaka yake. Vane zvavanoda, zvavanofunga kuti Mwari unovakonesa kuti vazvitore vazviite zvavo. Luka chapter 20 verse 14 inoti ngatiurayei Jesu. Tomuurayireko kuti zvake zvive zvedu. Now handitatanga tichiti Jesu ndiye wakasika zvose, akasika navanhu, akasika nesabata racho, akasika zvese, akabva ati ndezvangu, ndokubva ati sabatanga in 6 days God made heaven and earth. Saka ndezvake vanhu nenyika, nyika nokuzara kwayo ndeyaJehovha. Ivo vari kuti haizi, nyika nokuzara kwayo ndeyedu. Ndo nyaya iri kugwiwa. Saka muchizovona manje Mwari unotaura kuna Deuteronomy chapter 32 verse 9. 32 ya Deuteronomy inobva yatiyo nhaka yaMwari vanhu vake, the Lord's portion is his people. Jakove kana kuti Israeri kana kuti vanhu ndevaMwari. Ezekiel chapter 18 verse 4 batiyo mweya yese ndeyangu. Vakorinde vokutanga chapter 7:23 vati makatengwa nomutengo mukuru, musava varanda vavanhu. 1 Corinthians chapter 6 verse 20 vati makatengwa nomutengo mukuru, itai kuti Mwari arumbidzwe nemaitiro enyu, miviri yenyu nomweya ndezvaMwari. Acts chapter 20 kati mabasa chapter 20 verse 28 inoti chengetai sangano, mumeke sure kuti maripa zvokudya zvakafanira. Nemhaka yei? Nokuti Mwari wakaritenga sangano neropa rake. Iende imwe nyaya yeyo. Vanhu vanofunga kuti wakafa pamuchinjiko ndiJesu. Havazivi kuti bodo ndiMwari asi ari munyama. Mweya ndiMwari, nyama ndo yakafanana nesu.
Saka wakafa pamuchinjiko ndiMwari. Ndozvati satanyatso kuisa kuti kandi kuzosvika Mwari arembere pamuchinjiko akashama, arohwa zvakaita seizvo zviya zvokuti wanga asagoni kutarisika. Bhaibheri rokuti Bhaibheri Isaiah 53 inobva yati he was so mad, wanga arohwa zvokuti hapana chawaigona kuona chakanaka ipapo. Arohwa kudero ndiani? ndiMwari. Warohwa nani? navanhu. Vachisundwa nani? naSatani uri mavari. Unodini? unovenga Mwari. Saka tadzokera pavhesi iya nokuti vakaungana vakati hatidi kuti uyu atitonge. Vanogwana Jesu, vanogwana Mwari, ende kana vachigwana Jesu vachigwana Mwari vanogwa zvokuti izvo panofa munhu. Saka Mwari vari kuitei? Vari kuitei yezvino? Kana muchiona kuna Luka chapter 20 verse 43 kwanzi vanoti Jesu gara pasa, iwe chigara. Handiwafa, handiti wari pamungava, chigara apa. Ini manje baba inini Mwari baba inini ndakugadzirisa vavengi vako, uchaita vokutsika pasi petsoka dzako kudai. I will bring them to their knees before you. Vachagwadama wogweza chidzino chako pamusoro pavo. Saka ari kugwadamisa nyika yose ndiMwari. Kwose kugwisana naJesu kuri kugwadamisiwa naMwari Baba pachavo. Saka patoita nyaya hura, nokuti ukatanga hondo nevanhu chansi yokuhwina unayo, asi ukatanga hondo naMwari chansi dzokuhwina ndo dzinonetsa. Wagwana Jesu, wagwana Mwari. And haizi nyaya nhasi inyaya kare. Kana muchiona Mwari achitaura kuvana vaIsraeri, mataura kuti imi vana imi ndoda kuti mugare mumatende, musagara mudzimba. Iwe Abrahama ndakutora kwandakutora, gara mutende. Kamwe pagore Israeri wese ngaakungane kumatende. David akuti Mwari ndoda kukuvakira imba, zvikanzi unogondivakira imba yeko. Ndakamboti ndoda imba here? Handiti makore ose awa imi neni tigere mumatende. Zvinorevei? Ndiri kudza kukuudzai kuti handisati ndakupai musha pano, ndakuvimbisai. Abrahama akavimbisiwa nyika asi haana kuipiwa, akandogara mutende kusvika afa. Akati no Mwari zvamandivimbisa zvikanzi chirega ndikuratidze. Tarisapo ndokubva avona mumuono guta raanga achigadzirirwa naMwari. Kwanza Abrahama akati zvaringana, ndichagara mumutende mazuva angu ose, ndakamirira izvo. Zvandinozviitira ini hazvina kunyatsokuita zvakanaka, izvo zviri nani izvo. Munomboziva here kuti rugare gokuzvipa hakuna kunyatsokunaka, gunonetsa pakuti gunokuchema nokuhla nokuwandigwa nokutambura. Hakuna munhu unofunga fungwa yekuzvipa rugare une zororo, havati. Ende kana azviunganidza unohla kubigwa. Saka rugare rwokuzvipa hagunyatsi kuita zvakanaka, gunotidhurira mani. Kotora hope, gunotitorera hope, gunotivenganisa navanhu. Ende goita kuti tinyime futi. Ende tigozviunganidza tisingazvidli, tofa tozvisiya. Zvinonetsa rugare rwokuzvipa. Musaka Mwari akati kuna Abrahama, iwe gara a very simple life, gara mutende. Munoziva kuti kana ini zvinondidzora, ndinovona kuti ini ndinorashikawo sesu tose takangofanana, tine shungu yekuzvipa rugare pano. Jesu achitaura unobva ati shasha yaka kwaikwana mumwe ishe. Handiti mukomana uye akauya kuna Jesu akati, ishe mukoma wangu watora zvinhu zvose, mungataurawo naye here kuti tipamurane napakati? Ishe vakati, iwe ini ndinokwana papi panyaya yenyu yokukara, nokuti hauna kusiyana nomukoma wako. Fungwa yenyu ndeyekuti muzvipe rugare pano.
ndokubva atendebuka hana ana kuzobhodhera nenyaya yacho. Ndai munoiverenga stori iyoyo ichavana kungomupindura zvokuti ungati vakagadzisa nyaya yake. Nyaya yake yangosara yakadero, vakabva vangoti rekai ndikuudzei, pane murume wakanga ano munda wake wakanaka, akati rega ndiputse zvandinazvo izvi, munda wangu gore rino wasisa, waita zvakanaka, saka gore rino zvapfachukira, rega ndiputse matura andinawo ndigovaka manyowani, ndigowedzera, ndigoisa mudura, ndigogara zvakanaka. Mumazuva ano isu taigona kuti he's an organized man, akarongeka murume uyu, haana kufanana nawo mwana asina plan. Saka kwai wakati aita saizvozvo, kwai usiku ihwohwo wakuda wanga achironga samasikati, apedza kuunganidza zvazara, kana akambori makumusha mozviziva imi, ruvazhe gose gwegwa angozara chibagwe chichioma, muchafamba zvitonyinyeredza kudai. Saka kurira mumaruseva ndozvatoza kana chibagwe chanhingi chinonzi parwarewa choni. Saka kwanzi usiku ihwohwo chivagwe chakazara, rokweza gwakazara paruware, mhuka zvetse akaunganidza nzungu, nyimo, manhanga, mapudzi, gore rino kwakaita mushe. Kwanzi usiku ihwohwo Mwari ndokubva ati benzi ndakutora upenyu, ndoda kuziva kuti zvakaunganidza zvichava zvani. Saka Mwari akati Israeri yose garai mumatende. Christians are supposed to live in tents in their minds. Tinofanira kuva nefungwa yetende, yokuziva kuti tiri mutende, nyama itende, hauzi musha, chinokwegura chinhu ichi chinofa, itende. So Mwari akati Mose, iwe Abrahama, Lot, Israeri wose once pagore kumatende. Imi vana vaRekabhu benyu vakakuudzai, ndinofara zvikuru nezvamakaita kuti mugere mumatende. Mwari haadi kuti vanhu vake vakangamwe kuti vanofa vachipfuura, tiri mumatende. Saka Mwari ndokubva aningirika adzidzisa matumba kuvana vake. Ndineshuwa kuti makereke ose mune macamp meeting, ndonga mamethodist vane misangano yavo, mawisiri, machinyi, mune misangano yematende. Hama dzangu, muri hama dzangu munotenda kuna Kristu. Saka tine tsika yekuinda kumakempu. Haina kutanga nesiya. NdiMwari anoedza kutirangaridza kuti hatina musha pano, tinopfuura, tikuinda kunzvimbo yatakagadzirirwa naMwari. Inova ndo yakaenda kunogadzira, inova ndo yakuburiswa manje pachena nakazarugwa zvakazarugwa kuti aiwa, imi muri kufunga kuti ndakanga mwandina, ndine zvandiri kugadzira buno, rambai muri mumatende, ndiri kudzoka. Iyo inyaya, ndiyo nyaya zvakazarugwa. Mwari vachazviita sei kuti bvisa matende vachitiisa pamisha isingaperi, inogara nokusingaperi. Handiti Jesu aitaura akati, let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Mwari uchatibvisa sei matende achitiisa mudzimba dzinogara nokusingaperi, achitipa miviri inogara nokusingaperi nenzvimbo dzokugara dzisingapfuuri. Uchazviita sei to take us, kutibvisa kune zvinhu zviri temporary zvisingagari achitiisa kuzvinhu zvinogara. Uchazviita sei? Uchazviita nebhuku, uchazviita nerutongo, zvichagarirwa pasi zvigotongwa, kuitira kuti vakambambashira vatange vabvisiwa pamutemo, voonekwa kuti aiwa vakambambashira havo, but hachizi chavo chinhu chacho. Kana denga radhisaidha kuti ava vakambambashira vakuzotoregwa, denga rozotuma Jesu manje kuzotora, ndo panozoshanda chisimba. Saka tichaverenga pana Acts chapter 3 chinda kuna verse 20, inotiyo tendebukai mubvume zvivi. Munokanganisa ini, bvumai kuti muri kukanganisa. Wose munhu ngaabvume.
ini ndinobvumawo ininiwo ndine umambara hwangu iwe une umambara hwangu oho upenzi hoho hunoita kuti tikanganise vanhu tigokanganisa naMwari zvese ngatizvibvumei izvozvezvo pane guyo gwandofarira gwataimbisiwa kare ndichikura gwainzi ngatibvume zvinyangadzo ngatibvumei kuti tinonyangadza vanhu and tinonyangadza Mwari ende tinoitisiwa nomuvengi nokuti hapana munhu akangozvagwa akadero zvinhu zvinodzidzisiwa zvinopinzwa mumunhu zviya Satani wakatiruma kuna mbuya Ivhu katabuda unotiruma futi saka kutadza kwomunhu kune kwakunobva saka kwaine Bhaibheri bvumai kuti muri kukanganisa kuti zvivi zvenyu zvidzimwe pachauya nguva dzokunyaradziwa. Acts chapter 3 verse 20 kunzi Mwari uchatuma Jesu panguva idzodzo wakaparidzwa kwamuri uyo unofanira kugamuchirwa nedenga kana kuti wakagamuchirwa nedenga kusvika nguva dzokugadzirwa kwezvinhu zvose dzasvika dzakataurwa naMwari nemiromo yavaprofita. Saka Mwari une nguva dzekudzorera zvinhu zvose panzvimbo yazvo, Jesu panzvimbo yake saishe wamadzishe, isu panzvimbo yedu savana vaMwari. Ava vengi vaMwariwo panzvimbo yavo sevapanduki. Mwari unofanira kuita zvinhu zvese izvozvo mujudgment, kuisa mumwe nomumwe panzvimbo yake. Kana Jesu aisa munhu panzvimbo yake apedza over at it is done. Zvapera zvaringana. Saka kwanzi Jesu uri kuita basa iroro whom the heaven must receive kusvika zvinhu zvese zvadzoserwa panzvimbo yazvo. Saka basa raJesu iri zvino kudzosera zvinhu zvose panzvimbo yazvo. Asi haazviiti pachizivano. Zvinoenda nebhuku nemabasa evanhu kuti munhu mu wakakodzera nzvimbo ipi, wakakodzera mubayiro upi, wakakodzera shamhu ipi, zvinodhicaidiwa zvese izvozvo kudenga. Saka haugoni kuita nharo nazvo, haugoni kudzima bhuku, haugoni kutenga jaji, hauna zvaunogona, inongotambwa nyaya semabasa. That's why pane nyaya yekuti tauriranai naMwari muchiri pazhira, uchina upenyu, indichina upenyu. Tiri kufamba kana Mwari, whether we like it or not in this world, iwe neni tiri kufamba naMwari every day, zuva robuda, girls dzake dziri pano, tiri kufamba naMwari pana. Ngatitauranei naMwari nhasi tisati tasvika kurufu. Noti once tasvika kurufu, rufu hakuregedzi munhu ka ukangokuti kwi ukangopinda muguva, hakukuregedzi kusvika Jesu achiuya uchinogamuchira mubayiro. Wangopinda murufu watobahwa, rufu haguna ruvhese, haguna chinyi. Mwari ngavatibatsire tisatamba nenyaya yenguva, nokuti ukaera wangopinda murufu. Handiti story yaRazaro ndo zvainoita. Uya murume wakati nditumireiwo kuhama dzangu, nditewa ndofunga waifunga kuti uda uchadzosegwa agono dini zvikanzi kwawaendako hakuchatodzoki shamwari. Kana muchiverenga zvakanaka storiya hairevi kuti vanhu vakafa nezvavanoziva. Jesu waidza kudzidzisa kuti once wafa hapana chichachinja. Saka Mwari ngavatibetsere kuti tichiri vapenyu ngatitaurane naMwari tichifamba muzhira, tigadzirise nyaya dzedu. Nokuti kana tazosvika pana Daniel chapter 2 mukomana wakutopedza. Kana muchiverenga Daniel chapter 2 verse 34, Daniel chapter 2 verse 35, verse ya 44 neverse ya 45, hapachina change. Ndo papera sarungano. Inda munoiverenga kumba muchikaranga kana muchishona kana muchizezuru Bhaibheri, muverenge from verse 34 ya Daniel chapter 2 kusvika paverse 45. Inoyanza kutaura pachena kuti mazuva amadzishe gumi akavhengana ndarira nevhu, anoreva madzimambo
enhingirikiri vanobva muRoman Empire, nokuti Roman Empire ndo ushe hwesimbi, tichazvidzidza pane imwe nguva. Kana muchienda kuna Daniel chapter 2, pane simbi ina dzanga dzakavaka chitombi chaDaniel chapter 2. Pane goridhe, pane silivheri, pane brass, then pane simbi kutsoka kwayo uku ndokwainozonovhengana nevhu yomixa iron and clay, nyika dzakasimba nenyika dzisina kusimba. European Union kai, nokuti European Union ndene nyika dzakasimba nedzisina asi dziri kuita kuti dzibatanidziwe. Kwanzi mumazuva iwawo chaire judgment yodogara pasi kuti zvaringana, Jesu odotumwa kunzi chinda unogadzirisa kuti zvatatonga kuno iwe basa rako chinda unozadzisa sokutonga kwataita. Saka Jesu achitaura kuna zvakazvarwa unoti, behold I come quickly, ndiri kukurumidza kuuya, mubayiro wangu uri mumavoko. Nhai mambo, ko madhisaidha rini kuti ani unowana chinyi? Ndadhisaidha ndisati ndauya. Handiti saka muchiona kuti kana muchiparidzira vanhu, kana kuti kana isu tichiparidzira vanhu tichiti vakafa vaenda kudenga, tinoreva nhema. Nokuti unoona akaenda kunogamuchira mubayiro wavo. Hama dzangu, ndinohwisisa mafungiro edu. Mafungiro edu hatidi kugamuchira kuti vanhu vafa zvangopera ipapo, kwangosarira bhuku. But ndozvinotaura Bible. Bible wrote, it is appointed unto men once to die, but after that the judgment. Ndozvainoita Bible. Saka wese afa, nyaya yamaoko aJesu, woenda kubhuku, ndiye unozouya nomubayiro achipa mumwe nomumwe. Saka Bible ichiti paanodzoka unomutsa vakafa, hopa mumwe nomumwe sokubata kwake. Hakuna unoenda kudenga kunodiniko. Kana tafa, Mwari unotitendera kuti tizorore muguva, tomirira mubayiro. Saka ni Jesu kana rufu rwakubata, akafanana naJaila, hakuregi. Hakuna unopunyuka ikoko. Musaudzwa nhema kuti kana ukabisa mari unozobva ikoko oenda kumwe kuri nani. Mofunga kuti Mwari unobraibiwa nezvimari kuti achinje zviri munhu, omuita munhu kwaye. Tisa handizivi kuti munoziva zvimwe zvinhu kana uchizva zvichitaurirwa vanhu unongoona kuti wamani hapana. Hai, anyway, chataziva ndechokuti icho Jesu uri kuuya nemubayiro wokuzopa munhu wose. Tinenge tiri pana patakaungana. Daniel chapter 7 verse 26. Taakupedza yedu. Asi rutongo guchagara, the judgment shall sit. Vagobvisa ushe hwake nokuhuparadza kusvika kumagumo. Saka kana judgment yogara kudenga, chava kugarira manje kutonga, kubvisa ushe hwavanogwisana naMwari. Kureva kuti pane ushe hunogwisana naMwari. Saka judgment inogara pasi to bring the enemies to footstool, kugumisa ushe hwose hunogwisana naMwari noutengo. Vese vasingadi Jesu samuponesi vanozobata naye, nokuti hanjengeki, vanozobata naye vava varanda, iye ava ishe. Jesu aitaura noti varanda havana nzvimbo, asi vana vane nzvimbo. Saka hatisingadi kuva vana vaMwari, tinozova varanda, asi varanda havana nzvimbo. Kana zuva rabuda havati mimba, varanda vanoenda kuboys kaya. Zvino boys kaya yaMwari kurashwa, haana nzvimbo yekuchengeta vanhu nokusingaperi. Kuinda kumoto, moto basa rawo ndokugezisa, kubvisa zvisizvo. That's why Daniel chapter 2 ichiti kana basa raitiwa iri, hapana zvakanga zviripo zvinosara zviripo. There will be no evidence of sin in the judgment.
Hell is a place where sin is terminated. Kugehena ndo kunodzimwa nyaya yechivi yoshayikwa. Tichazoverenga izvozvo pane dzimwe nguva tichienda nezvidzidzo. Now, verse 27, Daniel chapter 7. And the kingdom and dominion and the greatness of the kingdom under the whole, ushe hwose pasi pezuva, pasi pedenga, huchapiwa vanhu vaMwari, varanda vaMwari wokumusoro-soro, uno ushe hunogara nokusingaperi. Iye samasimba ose achateererwa navanhu vose. Now, kana Mwari agadza ushe hwake, Daniel 7:28 yobva yati, he that is the end of the matter. Apa ndo paperera sarungano. Saka wakatanga uri kudenga kuti apedzise, kana odzoka uri kuuya kuzopedzisa zvaapedzisa uko. Takamirira kuuya kwaJesu. Unouya rini mumazuva ano European Union? Akabatana ushe hwakasimba neushe husina kusimba, akavhengana nyika simbi neclay. Nyika yose iriridza kubatanidziwa kuti irambe Jesu, asi Jesu uri kuuya nokuti Bhaibheri rinoti wainda uko kunogamuchira ushe uri kudzoka kuzodzima ushe hwechivi nokunyaradza mahwe evavengi vake. Ndozvatakatarisana nazvo. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka, vatibetsere tose, vatipe nguo dzakachena, vatikangamire zvivi, vatipe nguo dzakachena pachena, tiponesiwe kuita kuti Jesu paanouya awane takavanda pasi pamapapiro ake enyasha dzake, tichibvuma zvivi zvedu takachengetwa nomweya mutsvene. Mwari akuitire zvakanaka. Ngatinamate Baba vedu vari kumusoro kudenga, maita enyu. Tataura nguva yakareba tichitaura zvakawanda. Mweya wenyu ngaushande nazvo kuti vanhu venyu vapone. Muzita raShe Jesu tanamata. Amen.